Saka zvanga zviri zvokuwanda na kudai chiwanda chi waya mabhiza. Bhiza rine sense of smell wekuziva kuti kune munhu ane pfuti. Chinotokasira kuinfoma uya chichitambisa makumboso anobva atoziva kuti finish chabvondoka. Miti iri Devre Range yakafanana ndezvokuti kana uchifamba kuDevre Range tiri kuenda kune uyu handiti ndinofana kurara ndakaisa musoro kupi kuno kwandiri handiti kana ndaakumuka ndinomuka ndiri kune uyu young man ndokwandiri kuenda nechikotomuka ndakuita sei chirega kutera kuenda samoya munorasika nokuti masango acho akafanana nemiti yacho zvese zviriko zvakafanana. Ndakatanga kuzviona Devre Range nyaya ndiri kutaura ike makomo acho miti yacho chii zvese zvakafanana unoshaya kusaziva kuti ndabva kupi. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yehondo avaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yehondo avaka imanya dakabatesa tichichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana magorira mumakomo avaka imanya dakabatesa anga ari strong paunonasa kuona kuti sadza haridyiwi be haridyiwi sadza nehondo kukavha unozvikavha nebharari repfutiso uchiuraya vanhu ndokutoti mugare safe. Pasina izvozvo hapana. Hondo yanga isina nguva yekuzorora, anytime is tea time. Saka hapana pokuti waiti unojabura. Morari maizvipa mega maenda kuvabereki. Mboti papungwe paya muchivadzidzisa zvematongerwo enyika. Momboti maredhiyo. Akona kutaura tichijaivha, akona kutaura. Kwedu kurefu kunze kwadoka mukadzongu. Ndanonoka kuenda Mozambique rumba dziya idzi. Saka varume kwanga kusina upenyu kwawo. Chinhu chese chaitonhodza kurova muwengi semuwengi nepfuti. Vari kutakauraya varume. Hamena kuti ma1000 mangani. Kutsiva zvakaitika kunana Mozambique zviya. Zvaisara pasi. Saka yamuri kunyatso remember kuti varungu makavarova makapedzera maita murare muchizvitenda kuti apa tavarova ndepapi. Pane hondo yatakaita nzvimbo inonzi Bawa. Aiwa, takaimba varume. Takaimba. Hondo iyoyo nanhasi ndakati kana pataenda kovhetana muchibhanana chemgwedo ndo patakavhetera tiri area iyoyo. Yakafamba sei muzivo? Varunga vaida inzvimbo kamasungo kaima open grounds mapani.
vakauya vakatera river imwe inonzi Muyambe so vaingofamba vakarelax havana kuziva kuti pavari kubuda napo ka ndopatiri vakomanaka apa tanga tiri kuma 50 something kudai so kuda piri vakatorelax vakomana unoziva pfuti yakarirapo soka yakanga isina control unoziva kana maita zvokupiwa naMwari hause control warumeka kuti kunyarara kwaya pfuti kubisa uchitora mwe magazini karakache the whole day honde yakanakidza iwe chero nanhasi handife ndakaikangamwa honde yakanakidza yakaita 2 to 3 weeks vanhu vachingononga pfuti varongo vanga vakawanda zvaisemesa kuti wakanga wanzi kliyai nzvimbo isare isina matourist chavakanga vachida vakachiwana ende hakuna kana ndege yakauya hazvo zvakatifadza vakazoti after 5 days vakaunza majets arumeka vachingoti pane thick bush vachingobhomba mabhomba chete aya vaikanda anonzi manapalm bombs unoaziva takanzwa aya emaporiji yekuti kana rakakusvika apa rotonyungudutsa ronda chidyika iri wamati akasangana nezvakawanda handidi kureerai nhema kwamuri kuenda uku muchatsanangurwa maybe zvandakutsanangurai zvaita zvidiki muchiruda zvimwe zvoenda mberi bvunzai muchibva pasungabheri muchifamba kuzosvika kwachirumanzi makanga muchifamba muri under command yaani uye zvakare vamwe venyu vamuchiri kurangarira vamaifamba navo ndana Comrade. Alright. Komanda akanga aripo Parents Shiri. Ndianga ari tionanga sector reje. Sector ya PC. Koita na Mpeta Bere. Anga seguranza. Mamwe ana Magidi anga detachment commander. Magidi anga detachment commander. Tondera nyika anga ari detachment PC. Tsuru Karuru detachment MO. Which means detachment yakwana. Leadership. Kozoya isusu commander inini commander wanga nandina ainzi Seperai Muzire. Inini ndakandiri PC wacho. Okay. Ano kana chiti PC. Anodzidzisa vanhu zvematongerwo enyika. Nokuimba. Atazvona. Tazvona tiri kutaura naPC pa mazokozadzisa nekungotaura position atazona kuti ndipo pana PC pa saka zvanga zvakaoma varume zvokuti aimbofunga kuti hey vadhara waifana kutionawo kuti tigare upenyu hwakanaka nokuti hondo dzatakazoonana nazo yapera izvi takasangana nehondo dzakawanda handi munoziva kuti munyika medu muno
netsa ndizvozvo yes. manzwa nyaya dzemadhisidhenzi vati vati tapedza nyaya dzemadhisidhenzi idzodzo takazopinda futi dzemozambique dzerinamwa namatsanga haye yanga iri bedi tuwesorume yawaizitoona kuti yemuno yacho yanga yakanaka vana yemozambique varume yemozambique vana vezimbabwe vakasarira mozambique hatidi kureva nevo ndosaka ndichikutaurirai kuti vakuru vedu so vaifanira kutsvaga zvinhu zvokutiti tisafunge zvakawandisa mozambique waita utsinye waiteya maanipesinawawa mabhomba mamains awa vanga vasina tsitsi vanga vasina tsitsi mapoison nokuti vanhu vemozambique vanhu vaivatungamirira south africa uko ndokavaibva nako asi dzimwe zvombo zvaibva kunana america kunana britain nokuti taitoti mabhesika tichirova taitouraya varungu imimi kufront hondo yamakarasikirwa nemakomrades vamwe venyu ndipapi endi ndana comrade ani pamazambara ndakarasikirwa nomwe ainzi Tawanda Mabhuno. Hondo yanga iri yeusiku tiri pamusangano. Kouya imwe painzi kwaMaranda ndakarasikirwa nemakomredzi mairi. Mumwe anga ari Bazukamen ainzi Charles. Mumwe ainzi Namutambo waguta. Iri ipapo. Then awo wandataura kawo ndo wakanga vari gurupu redu chete chete. Kune vamwe zveno kune vamwe ikoko. So kuvillage kwaChutsi sekutaura kwamaita makabuda muri 35. Yeah, 35. 35. Makadzoka misa? No. Hatina. Vamwe vakasara kuhondo ikoko. Kunana Tembwe. Ndokwavakasara. Asi vazhinji takadzoka. Pa 35 panga paine vasikanawo? Vasikana ka? Vamwe vasikana vakadzoka, vamwe vakafa. Imi muri kufront pamagurupu enyu ese nemabattles amakarwa nenzvimbo dzamakafamba, makanga minewo macombatants echikadzi? Front kuisa vakadzi? Vakadzi vanga vari vokutora matidzi vachisiyira kuno kubhodha kana kuti kuyambuka achienda kunzvimbo dzisina hondo. Kwete kuti kufront hamudyi sadzaka. Hondo yacho yanga isingaiti. Asi kuti vanhu vatakanga tinavo isusu tanga tine masoja eFRRM
ndo vatakabatsirana nawo kurwa hondo yemuno. Makamarada tanga tinawo chaizvo. Kamarada pahondo ayanga iri shasha. Bhazoka iri rova mwana Smith. Uraya. So kumuri kwachikoto ndima kabuda muri mega. Kumuri yenyu yekwachikoto nemukoma. Akazoshaika hake necovid mai manje. Mumwe mukoma futi akazoshaika arwara futi anga ari kuChabwinako. Mamaprazi paChabwina. Hondo makambosangana kuMozambique kana kuti takazosangana muassembly points. Asi maizera kuti mwe nemwaenda kuti makatoshamizika makuti takazotongosangana chete. Kati koiwe takafarira nazvo kuti ene ndonguva yakauya vabereki vachishanyira vana mumakambo vachitsvaga vana. Inini ndakazotoshamisika ndaona baba naamai. Mai vanondimhanyira kuisa mwana kumusana. Ndakaberekwa ndara dzichibvutirawo nekuno. Ndo pakasvika mukoma wese wangu mainawo nemukoma futi. Zvanga zvinhu zvaifadza. Pakafarwa. Aiwa takafara. Takafara. Takarara tichiimba. Takarara tichiimba chaizvo. Zvinofadza. Handiriya. Iwe. Kwakaenda rini? Ndakatenda. Ndakazosungwa kapai ndakazoda ndakaona kuti hakuna kusina kufa ndobva ndatenda. Saka wasenza kupi? Nandiri muzimuto. Nandiri machiwi ndina detachment commander. Ndikatikopa takarova mazvinga kanzi takazoteera futi tisu. Ndikati tandiri pamwe chete mukoma. Saka zvinhu zvaifadza. Saka tapedza yari Mozambique iyai. Mozambique takapedza 92. 93 ataenda kuSomalia. Takaenda tiri under United Nation. United Nation nyika dzemuno muAfrica. Imwe ndeipi nyika yandingataure yatakaenda nayo kuSomalia muAfrica? Zimbabwe chete. Dzimwe dzese dzanga dzekuEurope. Angari maEuropean countries atanga tinawo. But chinhu chaindifadza manje kusvika now maAmericans aya vanokutaurira kuti kana uchida musoja endatora kuZimbabwe. Ndo nyika chete nemasoja. Kwakazobuda mumwe general weAmerica vakati inini ndakaona battalion imwe chete yeZimbabwe ndotonga world as a whole. Akavhadzingwa basa nabhota unzi Fusek Getaway. Akabva asungwa ndonga akazosunungurwa. Kanzi chero zvoita seground force hakuna norwa semasoja eZimbabwe. Takaenda Bakara Market. Unoiziva Bakara Market kwairi? Bakara Market inowanikwa kuSomalia. Ndo kune the biggest market in Africa. Musika mukuru. Musika wekuti unotengeserwa zvose zvombo zvese. Handi pahabhaka. Somalia imvuchi yakatenderedzwa nemasi chete chete.
saka zvese zvinongosvikirawo maAmericans wakakepichwa wakakepchwa naFarai Didi. Farai Didi haasiri munhu anga ariwo kutamba naye. Ami yaFarai Didi yanga yakaoma. But akagona Farai Didi tisesi maZimbabweans. Farai Didi takavasvikira vasingafungira kudai so wakana tatowakomba takati isusu tiri maZimbabweans come from Zimbabwe kunoku hatina kuuya kuhondo ba tauya kuzochengetedza peace runyararo toda vanhu vamakasunga kanzi tine maAmericans takati ndio vatiri kuda ivavo kanzi alright saka munotiregera tichienda here takati endai tiri kuda vanhu vari kupi vari mumakomba vanga vakasungwa vakawanda maAmericans ndopa vakatanga kuti murungu anoombereka kudai so ndopa vakatanga kuti verenga kuti ombera varungu vana mwari vedu maZimbabweans dzanga dzichiti nyuzi dzichibuda daily nyuzi ka dzokuverengwa dai dzaiitwa nemimimi dzainyorerwa Mogadishu. Mogadishu dzichitumirwa pasi rose dzinyorerwa pai Mogadishu. Ndo pakabuda number 1 yeZimbabwe. Namama akambozvinzwa kuti pasi rose Zimbabwe inozikana ndiyo honde iyoyo. Saka isusu tapedza izvozvo takaenda nzvimbo inonzi Baidoa iri north yeMogadishu ndokwataenda ikoko. Brigade tiri under brigade yeFrance maFrench avo ndowatanga tinawo kupi ndokwanga na brigade commander vacho tichigara ikoko. Mapatrols taita hanga asiri kuti tiuraye vanhu asi yekuti taipfeka nhumbi dziyanimoza dzeUnited Nations nemaflag eblue aya achitiwa kuti vave chivataura kwokuti ngatisaurayane tiri vanhu vekuchengetedza runyararo endai mugara nzvimbo dzakati nemugara nzvimbo dzakati zvamusina tichivatorera tichivapa asi vanhu vanooma musoro vamwe vaikuridzirai futi kana vakuridzirai futi tairidzira pai mudenga haubvumirwi ka ukauraya wosungwa nemutemo weUnited Nations. Ndichiuya tichitanga kutaura patanga tichitaura mazaisai mati mimi maane dambudziko remaziso hamuchaonerani 4 years kana singakanganisi. Rakatanga sei tinzwa kuti kana paina namazvikokota vari kuona vanogona kuti aiwa dambudziko iri tinoriziva ngavaite zvakadai regai ndidai ndoda kuti nditidzokere kumashure. Patakaenda kunana DRC varume hondo yairwira kuDRC ka yanga asiri kutamba nayo. maAmericans futi anga aripo waisapota chi marebels. Zvombo zvavaikanda vanhu vaya ka vaikanda zvombo zvakanga zvine magases aikuwadza ainzi anga kakafira mberi yokuti kana ukafema nenge wakukodzera dai kutoridza ngonono kuti munhu anongosvika achita sei
achikubata. Saka zvakatitorera nguva wachikanda zvinhu zvekuti tinofanira kugara takapfeka mafesi veil ekuisa muuraya rinenge riri nyoro. Ukazwa bhombo ranguti dhi wadai handiti kumeso kwakangoita kunyoroko. Smoko iye akauya hachisina chanoita sei, haisina chanoshanda, inenge yanyutiraidzwa neunyoro uyawo. Saka ndo kwakabva dambudziko rakakura. Dambudziko iri harisiri ndega. Vakawanda vanaro matambudziko avo. Ukaenda kuonde iyo vanoti zvine malong effects. Zvine malong effects. Zvombo zvakanzi kafira mberi ndiko katava kuitaka. Saka vakuru vedu pavakaresva vaifanira kuti tapedza honde DRC vaifanira kutisa tese vanga variko kuenda kumedical examination iri strong ine madoctors nyanzvi. Zvino vakuru vedu vangoti hondo iya zvayapera tabudirira tawina. Zvinorwadza varume. Takambodzivirirwa nemarebels. Ndakanga ndiri kunzvimbo inonzi Kitanda. Kitanda ndiko takatora tichida kuenda kunonzi Angoro. Angoro taizoyambuka river inonzi Congo River. Taizoenda kuyambuka kunonzi Kateya tichida kuzoenda kuGoma yanga iri Eastern Front. Takadzivirirwa nemarebels. Tatisina kunyanya kuwanda, tandiri 400 something. But marebels anga ari uko so thousands of thousands. Ainya kubva Rwanda. Rwanda ndeyanga yaisapota Kagame. Unoziva Kagame? Paul Kagame. Mastrategy yese kubva kwaKagame. Unoziva kuti tisi takatraina Kagame muno muZimbabwe. Unoziva? Ndinoziva kudaro. Ndinoda moyo muchena unoparira. Mastrategy ese atakatraina Kagame ndo akazodzoka wotiitira futi nemarebels. Akomana takaita 39 days tisina chikafu. Mvura taiwana yekunaya ndo yataimwa. Kana kusina izvozvo hakuna. Water point yese yakatorwa nemarebels. Chakanga chakati takatanga kuita 2 weeks tichirovana zvakasimba. Patanga takaisa kamba kunwa ropa rega rega zvitumna kuora. Inini varumeka army yeZimbabwe AJD ndinoibhiga. Inini ndinoibhiga. Ye-AJD ndoibhiga. Ndinoibhiga. Varume vanoziva zvaari. Even macommanders acho vazhinji makenel, mabrigadier vanga variko kuhondedzo, major general yeDRC. Honde DRC varume yanga asiri mahombwe. Yanga yakaoma. Kudzoka nenyasha dzani.
the DRC ithick bush warume. Unoona munhu ari pa 5 meters inenge yakure nethick bush yakanyanyisa ende ine masango ane miti. Ndokuchineningirike ka mamangi munoziti zvimpanzi yako zvakazara uko. Marubber trees aitiraramisawo vanhu neheight yayo akakurisa, but honde yanga iri kuyanga yakaoma varume ndiyakanyanya kuti affecta zvese zvatiri kutaura izvi. Ndofunga ndakupindura. So pane here zvinofanira kunge zvichiitwa medically zvamusiri kukwanisa kuita tichitsvaga rubatsiro medical pakuti tsvaga rubatsiro kumadziso kusvika ndigare pano pandiri pano ndichitaura kudai ndakazviitira ndega ndichitoburisa mombe dzangu mudanga ndichitengesa kuti ndowane kuti dzimwe nguva ndiita zvakanaka. Kuzvipatara ndakaenda zvipatara zvakawanda kwakazonditaurira kuti shamwari masawa akusisina madhokta aya ari kupa Norton mabaziwa mauziva chipatara cheuNorton chiya pane group of doctors vaiva masawa waratitarira kadhi rangu vakati wana wakawesta time yako dai wanga usina mbosvika extend yakadai. Mishonga yavaikupa yanga yakaisiriyo kanzi anyway mazisafa maglass watotenga maglass saka maglazi ndinawo aita 140 ndeyanga akachipa iwawo ende maglazi achona akagadzirwa neweJairos Chiri aitobva kuBulawayo. Wabhadhara 140 waisita kuzofonerwa kunzi uya maglazi ako auya ndobva ndakaenda kutora asi pamedication varume zvakandiomera dai ndanga ndisina munhu anga asina zvipfuyo ka dai ndisisipo mombe ndakaburisa saka izvozvi manje itsvimbo yangu iriko ndakazoigirwa nemunin'ina last year ari kuUK anonditeera inini ndiakandigira tsvimbo iyi. Ndaenda kuarmy kuwar veterans war veterans yakanditi tsvaga wega quotation kwazvinowanika isitokutengera. Noza mashoko anorwadza munhu asingaoni onzi chitsvaga wega kuti chinowanikwa kupi uchiudzwa nemunhu anoona uye ane high rank anofanira kukuitira iwewe. Unozopfunga unosvika kufunga pakadzama kusvika pokupedzisira ndokubatana here kwataitaura uko kokuti nhasi wakunditi tsvaga wega kana wazviona wotitaurira wota quotation tozoendako totenga tokushedzera kuti uya utore apa auoni ende kutsvaga kuri kuti unofanira kunge wakavhura maziso uchiona. Varume nyaya iyo yakandirwadza. Nanhasi mishonga
mumwe handisokwanisa kuiwana. Inoshayikwa kwandinomboenda kotenga. Okay. Pamwe munengena kuSouth Africa. Ndombomufonera youya mwechibva kuSouth Africa. Saka ndichine dambudziko roupenyu hwangu. Ndiri kutoramba kamari ke sick money kandiropiwa kepension. Zhinji yacho inoenda kutenga mushonga. Ndisara ndisina mari yekuti kana kuti ndoitawo something. Ndo imwe nyaya huru inondinetsa inonga kuzondidzokera futi ndangariro. Chatoti takaita independence chii? Chatakatamburira chii kuenda kuhondo? Zvinhu zvaifanira kuitwa negovernment free. Then recently manje kune 3 weeks here kana to 4. Wakazotuma ndakaona D4 achiuya panapa wenhingirike weGoromonzi. Ndopakauya akati vachikoto ndakanzwa nezuro kuti hamuchaoni. Saka vakuru vakatonditi izvozvi manya uite sei uende kuona kuti zvakamira sei. Nani akagara pano dai, iye akagara apo. Makomrades tiwangana ndogara apo. Takati makomrades achina iwe hauzvizivi kuti handichaoni. Kandozviziva. Ndikati ko iwe kandozviziva. Takati makadi kutsitsa shoko kuti mumwe akafa maziso. Anzi takafunga kuti vakuru vari kuzviziva. Asi kumakamba kwandaienda kutora mushonga waindiona ndakadega. Asi hakuna munhu anga aita shungu nazvo. Saka zvinongoitawo kuti iwe ubva wangoroza hope ungoona kuti kana usina chaunacho you die. Adaro D4 handopa akati ndicharamba ndichikubatai achinditi hanzi achazonditsvagira iwe stick kwete iyi. Ndikati ndonzwa nemi. Vazofona kuti uyai kumarondera. Marondera nevamwe vangu kwandichakudzai muchaendako. Ndobva tatsvaga kombi. Takatohaya kombi kuenda marondera. Nadzimai vangu kuitira pakufamba. Vataenda munhu achina wekombi. Wafana wechikombi unhu wavo munouziva. Takaita $48, takaita $14 kuenda. Kudzoka 14, 28 munhu 1. Saka nevadzimai vangu 28 kuenda kupi marondera. Suka marondera D4 akationa akati no, madhoktors ari pano auya kuzoongorora maronda makakwara muhondo. Saka iye D4 akanditi no, wachikoto yemugara pacheya apa. Kandimu munhu wokutanga pane vanhu vese. Akandibata zvakanaka. Akandibata zvakanaka. Pedza pinzwa mota kwakuenda kuchipatara pamarondera paenda kwanga kune madhoktors. Asi kunoti pese madhoktors handimuaiziva. Slow yekuti pazuva waigona kuita vanhu 15 apa kuzotara vanhu mawandira akaita vanhu.
saka ndakakasira hangu ndingati ndakaita wekutanga ndo vatazodzoka kusvika panapa usiku. Asi manje hansati ndakaita mistake yekuti ndaifanira kupiwa nhamba dzanhingirike dza-DFO dzacho kuti ndizomufonere. Vanhu vacho madoctors aiti achandifonera vachindiudza kuti mapercentage atakupa akadai. Saka nanhasi ndakagara ndachandoziva kuti percentage ndakapiwa inoti kudii, mari yacho tichapiwa rini. Ndezvandoziva chatoti kana ndazowana nenhamba dzake ndomutsvaga ndonzwa kuti anoti kudii DFO wacho. Saka imwe mishonga yacho yamuri kuti muri kutumirwa nevanin'ina vari kunza, munotoone masymbols acho nemazita acho kuitira kuti tinogona kuzosangana nevana veZimbabwe vakasunungukawo vanogona kuti ndoda kutengera comrade Namenisi mushonga uyu, ndipe zita rawo, ndobva ndavapa penyu paroad apa. Kana munhu achingoenda kushamba kungoti pfuura uchiita uchidrop. Moda kunditengera? Manza mataura ndaita ndatida kuti vana veZimbabwe hakuna chakawanda kune basa guru ramakaita, kungoti thank you. Ndakanzwa comrade vachitaura ini ndinokwanisa kutenga mushonga wacho uyu, ungotenga wakamwe chete kana kaviri, ini changu kuzopfuura ndichiita ndichikusiyirai ndisana tekana ndaona kuti foni hamusi paWhatsApp kapo ndizoti ndikaenda ndozoti mozonditumirayo nda kuti ndibva ndaitora foni yeWhatsApp kuti mai indifunga ina mai kumunda handiti. Okay, all right. Saka ndichazongotora nhamba futi dzamai handiti. Ndaida mota yangu imwe inofanira kuva ine mumwe wandoedza sekuru ari uko ari kuwakaza asi uko ndo mune makadzi acho. All right. ndangokupai makadzi acho muchitarira. Saka kana kuti iwo sekuru vari paWhatsApp pafoni pavo iye ane foni yeWhatsApp handisi kuziva kuti mushamba mai kuzongovafonera moti ndiri kukupa nhamba dzemunhu uyu, mishonga iyo tora mapicture utumire kwaari zvichibva nekwamuri imimi, pane kuti ndikamufonera ini nanenge kuti mamedical records emunhu naadii. Asi iye haatoziva kuti ndopazviri zviri mota. Handiti aya nguva ichiripo zvayo kungotaura tichingoitira kuti tizoona kuti tinga imimi hamuna ballpoint nepepa mumota zvirimo, mondinyorera madetails enyu. handiti aya tinoasiya makandinyorera madetails enyu ndotsvaga munhu anogona kundiitira ndokusendera. Handiti asi nekufamba kwenguva ndiri kuda ndichaenda, handiti maona kuna komure Nyamakura apo ndo pano pandigere handipo pandatanga kupiwa munda kuna komure Nyamakura kuya ndo nzvimbo yandakapiwa munda iyoye yandiri kuchema siku nesikati kuti ndaendaita sei ndadzokera. Zvokuti kana ndakaenda nemuso makaona chibage chandakarima chiruku so munoramba kuti chibage chakarimwa nemunhu asingaoni. I think kana makasvika makamuona wakaenda munda waNyamakura hatinazosvika zvedu kumunda ndamakasvika kutaura kuti munhu andiri kutaura nezva kuti muende kuona ndiane chibage chiruku ndini the highest. Hakuna chibage varume. Ndandobvunza harvest yaita zvakanaka here ndosaka mai musina kukawana kuno variko ikoko. Saka kuti tizodzokere kuya uko zvakatitorera mari yakawandisa kuenda Matare edziMhosva. Nyaya yedu yokubiswa uko yakatanga 2004
tichibva tauya kuno. Vamwe vakaswa pano paPlaza pano takaswa tiri 4 5. Vamwe vakaswa kusara toga iyo. Vanhu vaikonzeresa zvese izvozvo ileadership yedu. Karimanzira munomuziva? David. Ya. Aitsvagira munhu anga ari kuUK hama yake. Nza imi hamuna kudzidza, ungafanira kugara ivhu rakanaka kudai. Munofana kuenda kunevhu nesendi riya. Kutaura physical pachena. Mapurazi achona ndinogona kukumeshenerai. Zvokuti nanhasi tiri panguva yakaoma, tiri kutambura. Asi tapera. Koti yakapinda manje kusera zuro. Nemande. Yakanzi kuHigh Court. Vakati judgment tichakuudzai kuti rini. Regai pane zvatiri kuasisa. Ipo paya paHigh Court paya. Sichazokutaurira kuti zvakamira sei. Saka pakutanga wangu tichienda korima. Izvozvi patanzi kukoti lawyer tiri kubhadhara mari varume. Kubva since 2004 hapana mari bandimoziva huni wemaloya. Monthly anenge achida mari. Mari dzataisa kumaloya dzakawanda hatigone kudzitsanangura. Patiri varwi vehondo. Takarwira ivhu iri hatinamboritengesa bei. Vamwe vanhu vacho vari kupiwa ivhu iroro varungu vaitionesa nhamo. Ndo vaugara sei. Isusu daka makasvika paya kungoti hamuna kuzobvunzisa deep. Haana kuudza nyamakura kuti murungu anga achirima panapa akasiya destroy maboreholes. Hapana mvura paya. Akadestroy maboreholes ese. Kuvandaliza famu yese. Hakuna chiriko. Patakaripota kugovernment. Hakuna akamboita follow up. Kana kuti wauya tisire mvura. Tinoenda kuchera mvura pane kuitwa mvura nemakorokoza. That is life yekuti vanhu vanorarama. Munhu akarwa hondo. Kuchatinoti tine vatungamiriri vanotitungamirira chii. Inyaya yavanoziva kana tichitaurwa kandi kana ichitaurwa kuHigh Court hakuna chino secret. Ende kuzosvika yasvika kuHigh Court takatanga from kubva kuground roots pasi kachitaura pasi kubva kunotangira musangano weZANU-PF kusvika kwaunoperera taona hakuna action ndopatakazoenda kopotera kaHigh Court dzimwe nguva anotigadzirira. Kana High Court isina kubuda zvakanaka tienda kuSupreme Court tichida kutsvaga justice. Mapepa tinawo tinongoatacha tichivapa but chinobuda hapana. Ndakagara panapa munda wandiri kurima unoyu wandiri kuurima uyu une zita remumwe munhu. Zvinoita zvinoshanda here kuti unopa vanhu 4 one land. Zvinoita kutaura inyaya dzeuori corruption. Asi vakuru vanoregerera corruption ichiendera mberi. Kunovaudza kuti aiwa kuLens uku shiftai vanhu vacho vese vari kuLens vese muise new blood isingazive izvi. Vasafi vakateera zvaitwa neold blood ririko iri kuda mari waite basa. Vakuru vedu kupedza nguva nokutaura kuti ivo haungatidzidzise zvokuita. Tichine varume kana nyika ino isina kugadziriswa kusina kubiswa chinhu chinonzi corruption uori
hatina kwatiri kuenda. Iwo zvose we are crying kuti madrugs haasi kupindwa nemimi usina chaunacho. Ane mari ane head ndio vanhu vari kupinza madrug achitsvaga mari pamusoro peimwe mari. Ende nyaya yemadrugs haifa yakapera kana tisina kugura musoro yevanhu vari kuita izvozvo. Iwo haungagone kugura munhu ane renge pamusoro pako unomugura uchimuti saka hatina kwatiri kuenda guys. Hakuna apa ndatiregai nekutsanangurira hatina kwatiri kuenda kusvika tati sosi yacho kwairi kubva kwakuru asi hatizivi kuti ndiani ane mukana wokuenda kunze kwenyika ndiari kunza chii odhisibhitwa. Ndo nyaya iripo. Hakuna kwaanonzi ungaende Zimbabwe ipi maruzevha ese zvikoro zvese matownship ese hakuna kusina drug iroro arimo. Nhasi ndakakuti chinjai hembe mungopfekawo zvinhu zvakangoitawo zvisina nebasa rose mukaenda mumashopu pamatownship ava munoona vana bhurongo vachitosvutwa vachimwiwa vachidii. Hatina zvatiri kuita inonzi nani starter. Inonzi nani starter. Woti munzira macho mapurisa ndiwe mari anda mari kaona misa kombi kudai unza yangu yebasa oburisa $5 $10 anzi okay famba zvakanaka. Haisi kuenda kosarendwa kuna officer in charge asi pamari iyoyo kune ichaenda kuna officer in charge yake yanesa mhomwe imwe inoenda kupi kune vakuru. Hatina zvatiri kuita. Saka that thing kachirwere kanonzi corruption kapinda maangles ese. Yes, ini ndaimboti yakwame zviriko but zvishoma. Bribe soldier. I mean, kana vari younger generation, not my old mother like us.
what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Alberta imanya takabatesa Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe Alberta imanya takabatesa Zimbabwe vakomana vasikana